Wanamai wangu mlipata tibeni. Asile gaidi tuandika ni tawa kutipatsina. Kutitingane sei ndeka kuna baba. Pale chini chupiti kama zwana chirundi na kizi. Nyaye bitika pale nyaye WhatsApp. Pale ma jinozi anonzi ma group. Kujivuelili kwa group rezililipo. Kuna rimwe lingekile muri. Rega tipatanidza wanatenda wari kuDubai. Wanamanyina kuJoburg. Waningina wari kuZimbabwe. Makuswera mchichata makutotana kuti maswera siya kuti makadini. Asi pane chinhu chandikaona chekuti unogona kuti umwe pagrupu rechibvunzo wakanda meseji yakotifana kukanira pagrupu remhuri kana kuti remushamwari. Saka ukazotarisa chinguva chapera ona kuti vanhu vasi kupindura ndopaunozona pasi wozotarisa kuti no ndakada pagrupu risiri. Pasi pacho unozona munhu akunyora kuti wrong message. Haleluya. Asi chakandinakidza pamawrong message ndani ndifunga ndichiti mangwana taizokatora pagrupu rake rechibvuriro toatazwakana ukupi kumagrupu emushamwari. Yaita wrong message but yaipekana ndichitora ndichinesa pane rimwe grupu. Chikonzero chaita wrong ndechekuti yaita paplatform iri wrong. So pandakanga ndichinamata ndichiti Mwari ndinoda kutaura shoko kuvana venyu. Ndanga ndichiti kunyange shoko rikange richiita serakapinza kunyenyi asi risingabate vanhu vari pano. Pandinoburuka pano ndichienda kugara iri ndiri wrong message. Haleluya, haleluya. Ndikataura shoko pano rinobata vanhu vari kupawa risingabate vari pano. Shoko iri rato wrong message. Amen. Andanga ndichiti Mwari kudenga vatibatsire kuti pakati penyu pane mumwe chete anoponeswa nekuda kweshoko rinotaurwa mukati memba yenyu. Haleluya, haleluya. It's not over until it's over. Haleluya. Hatisati vatapedza nemi. Mwari kudenga vane chavachiri kuda kubata mukati muupenyu hwavo. So ndinoda kuti Mwari vazarure mwoyo yedu mukati menguva ino. Tipe nzvimbo mweya mutsvene waMwari kutonga upenyu hwedu. Ndanga ndichiti kana vakunzwa zvangu kubata pamwoyo, pane pamwe pekuti unonzwa kakugumbuka, wanzwa munhu akuti iri akuziva zvekuitika kumba kwangu saka hazvitauri. Saka ndikuti vadikani iroro rinenge risiri wrong message. Haleluya, haleluya. Ukanzwa vakuti ndatsikirwa munda ino handinamba ndiregerera inenge isiri wrong message. Haleluya, haleluya. Ndikutaura kune vanhu vari kuti vapone nekuti kana vachinge vapona kunenge kunoitwa mabiko. Hazvibatsiri kuungana pachishega mumwechete anopona pakati pevanhu. So nandai mweya mutsvene waMwari vaona nzvimbo wabata pavanhu, vanhu vaponeswa, chokwadi chaMwari chionekwa kuti vakafira zviripo pavanhu. Haleluya, haleluya. Shoko iri kune vekuparara, kune vekuparara. Ndanga ndichiti vekuparara ndevanhu ndiyo mbeu yakanga ichitaurwa naJesu kuti yakadonhera mumunzwa yakashaiswa mukana wekuita zvibereko. Mbeu yekuparara yakadonhera munzira yakatsikwa-tsikwa nevanhu ikashaiswa nguva yekuita midzi. Mbeu yekuparara ndoyati kuti mukati menguva ino kana rabata shoko pauri vaparidzi vataura asi zvakuna kuti uchemene upenyu hwako kuti uunzwe kuna Mwari. Haleluya, haleluya. Nyanda simudza pano inyaya yekudiitira zvakanaka. Mambo weIsraeri akanga achitonga ari kwake. Kwakanga kune mumwe mambo weSiria
nguva yavakararama pakanga pachita hondo pakati penyika mbiri. Vari mukati mekurwisana pane chakaitika. Mambo weSiriya aiti atuma vatumwa vake kuti endai munosora guta. Anoona nepasina kumira zvakanaka. Ochiti inini kana mapenda kunoparadza, munoenda nekuseri, munopinda munokonga guta. Asi vari kuti pavari kuenda, vari munzira vari kuona makagariro. Vanodzokera kuna mambo voti mambo, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Pamatituma kunorwisa tazotokundwa tisu. Haleluya, haleluya. Hata zvina kuitika kamwe chete kana kairi chete. Zvakaramba zvichiitika nguva nenguva. Paakanga achivatuma kunorwa, vakadzoka vakundwa pamusana pokuti vakanga vakurwa nekaunda. Haleluya. Zvino nhasi unoyu anozotora musangano wake ochiti vadikanika pano panofanira paita munhu ari kuburitsa urongwa hwedu pano achinotitengesa kumuvengi. Panosimuka munhu murume otaura zvikanzi hakuna mapakati pedu, asi pane munhu waMwari ari mukati menyika yeIsraeri anonzi Elisha, anoti zvamunotaura muri mubedroom anozviziva, unozvitaurira mambo. Haleluya. Madikani, handisi kuda kutaura nyaya yeElisha munhu, asi ndinoda kutaura nyaya yemweya waElisha waipinda nemubedroom mamambo kuti pane magadhi panze, pane imbwa dzakachengetedza. Mweya wakanga uchifamba uchipinda pava kunoteerera wobuda waenda kunomhanara. Haleluya. Pambotaurwa nyaya yapita kuti akanga pane mweya wakanga uri mhari, ndo wakanga uchimusimudza kumuburitsa mumajeri, ndo mweya waipinda uchibata panorema pose, ndo mweya wada kutaura panguva ineyi. Unaiwo, unaiwo, unaiwo. Wakafamba mukati meupenyu hunorwadza, asi vakatadza kuziva kuti akavasvika nekuvaramutsa ndiani. Mufundisi wakataura zvakanaka, wachitaura neupenyu hwavo, wachitaura nekwavakabva, wachiti zvakanga zvisiri nyore. Asi ndikutaura kuti pana akanga achiyambudza, achiziva kuti pane imwe nguva munhu waMwari paachasimuka akuparidza shoko kuvanhu kuti vanhu vaponeswe. So ndikuti chikonzero chavakasirwa kuti urarame hausi uchenjeri hwako, asi pane zvaunoda kunzi uite muupenyu hwako naMwari. Haleluya, haleluya. Baba makabuda nemotokari, pamakanga muchifamba maitotarisa nepahwindo muchidziona motokari dzakakudunguka, imi muchingocheukawo muchipfuura, maambulenzi aripo, zvinodhodza mota zviripo, asi makayambutswa mukaenda, ndakuti hapana uchenjeri, pana akayambudza. Haleluya, haleluya. Tarisane kwavakabva muupenyu, zvakanga zvisiri nyoreba. Kana vari amai, pamwe pane mukomana akamukatanga kudanana naye, muine shamwari yenyu, muchitaiwa ndabvuma, uye achitiwo ndabvuma. Haleluya. Shamwari yenyu akafa nemukondomberi, asi mimi muri pano makatopfeka uniform, muri kufara pamberi pevanhu. Pana akanzvengesa, pana akayambudza, nhasi muri kurumbidza Mwari. Mwari vakanaka, asi pane vakasara munzira. Haleluya, haleluya. Hausi uchenjeri wadikani. Pana akanga achinzvengesa, akanga achitaura kuti pawakaona kuenda kurudyi, iwo taura kuti toenda kuruboshwe nekuti kurudyi kwakagarirwa. Haleluya. Mukati medzinza ravakafa, zvichida gore negore panofa munhu, panozikanwa kunzi gore rokwafa kwababa mukuru, wekwababa munini akutewera. But iwe uri pano, uri kupa mbiri kuna Mwari. Chii chakafa kuti urarame, pane zvakakunzvengesa, pawakanga uchitoda kufa, pawakagara dare neupenyu hwako, zvakadarika kwauri zvikaenda kwababa munini, une chikonzero chawakasirwa chekuti urarame.
Psalms kama jinzio 124 wapa verse 1 pane msoro shoko noti Mwari mudziviriri wavanhu vake. Daitenzi akanga asine zvinhu zvino Israeri ngabve ati, daitenzi akanga asinesu vanhu zvavakatimukira, vangadai vakativedza tiri vapenyu, zviya zvavakatimukira vaine hasha. Tingadai takanyudzwa mumvura, mvura zhinji ingadai yakatikukura, masaisai emvura angadai akatinyudza. Ngatirumbidzei tenzi, nekuti haana kutirega tichitsengwa nevavengi vedu. Upenyu hwedu hwakapunyuka seshiri yakapunyuka mumusungo womutei. Musungo wadambuka, isu tasunungurwa. Rubatsiro rwedu runobva kuna tenzi, akasika denga nepasi. Haleluya, haleluya. Dai Jehova aisawa nesu, Israeli ngadawa. Pale pawakarwara ukapinda muchipatara, wakaita shunhu urimo, Mungu akapinda akaita 2 days akapara. Asi wakabuda uchirumbidza Mwari. Ndati dai Jehova aisawa newe, Israeli ngadawa. Dai Jehova aisawa neni, ndikuda kutaura nevaKristu, anozoke kufamba nekurarama kwangu, kune arikuchengeta. Haleluya, haleluya. Anoti dai Jehova aisawa neni, pandakapinda muchipatara ndaisina kubuda. Haleluya. Mungu anobata kukondombera. 2 weeks ndiri kusaenda. Asi unorarama iwe, unotoronga next year,
ugolongela wakule 5 akuya enda uzikuzofa pana ukuchengeta. Haleluya, haleluya. Wanga watu wane cancer wanga wakataula lufupa wali asilati pana ukuchengeta anukuchengesa utingamu mapiriti aso chichengetwa nilenga pana chikonzero chifana kura. Haleluya, haleluya. Dai Jehova isabanizo Israel hada mukazima upenyo wako zikila zimwengua wakafanga le wandu wakanga wajifunga kudisha mwari wakanga wajikurunzira kulesa kaipa upenyo wakapara pamaka parata na ushamari wakanga waziwa moyo ati nazi wakutana kuchenge palidega. Haleluya, haleluya. Pana wasikana wakanga waziwa wakati mkomano ya nilamba Jehova sasa unaisha dai wakanga waziwa siwe dai Jehova isa waniwe pale kikwanzero mali chaka tendera kudishitika zikila upenyo wako wakanga waziwa wakatalimu niye dai Jehova isa waniwe Israel hada. Haleluya, haleluya. Wale ndono tuchengeta badmo pinwe wale ndono tufuta ndio kula patio pinda ni badmo kula pale ruchenge tunaenda kwa watu wengine ziganzi mambano nonga ochitai komuna mukuta walipa wakati wa fia kwa watu alipa tuta ziganzi mtuma wondo ile mabisa ne wa ziganzi chenga muno komba tuta mono tora murumano ziraisha moya mai nekuti atitati za kukuda hondo amuti pakushika pane murana wakakanga inai amuti wakuda panze mangwanani akutalisa kuti kunze kulise akuna gombora wakanga vari nakakomba nehondo anodzokera kune munhu wamwari oti munhu wamwari tapera guta ratiri rakomba nehondo. Haleluya, haleluya. Ziganzi na Elisha walipatiri wakawanda mali kufura kule wawari nakani tuona Elai Gehazi muna naziri kuzwisisa kuti chingwa ndikanoona vanhu varipanzi asi yakutaura kuti varikwatiri vakawanda pawiri hwedu huno tingawane kupfuura ngono dzandaona here pawiri hwedu huno tingawane kupfuura hondo dzandaona panzapa here asi Elisha akanga ane mumwe muono wemeso yemweya kuti pavakaenda vari pakakomberedzwa asi Gehazi aiva nemuono wenyama akanga ari kuona kumaparara akanga ari kuona rufu. Haleluya, haleluya. Chakaitwa na Elisha anongoti Mwari zvinhu dzange zejaya ndakati chiti zvichida Gehazi akatofunga akati pamwe dzaakupenga nekuda kwehondo yatiunganira anotaura kusinudzwa ini ndini ndaona hondo iye haana chaona otaura kuti ndinofanira kusinudzwa. Haleluya, haleluya. Anoti asinudzwa ndakati chiti unosinudza sei munhu akasinura pane vanofamba vachiti vakasinura vanofamba vachiti vari kuona asi vasina chavari kuona pane vanofamba vachiti vari kunzwa asi vasina nechavari kunzwa vanofamba vachiti vari kutaura asi vasina nechavari kutaura. Zvinhu dzaive sejaiona Gehazi anoti asinura ari kuona guta ravari rakakomba nehondo yakanga isingori hondo asi yakanga iri hondo yengoro dzemoto nemabhiza emoto nevanhu vemoto vakavapoteredza kuti chipa chake chinosvika pavari ndatanofamba pamweya takakomberedzwa nehondo yemoto vanofamba nenyasha vakakomberedzwa nehondo yemoto.
Nyama inobereka nyama, uye mweya unobereka mweya. Haleluya, haleluya. Ndonye akanga ikuitika, mweya unoona semweya, wanofamba panyama waona senyama. Haleluya. Wanofamba panyama wanaona senyama, asi wanofamba pamweya wanaona semweya. Pane mwamanga kandisanira wachisvika kwedu kwanogara maokesheni zvikanzi munogara sei kunoku kunowana huku yati chiko vadomufamba zvinopfeka so ndakamuti ndakazotonyara kumuti ndimuti namata Mwari akusinudzi uone nemese yemweya. Ndakazongomunyara ndikatano inini ndikutoona ngo akapfeka mahovhorosi. Kana varume vachinge vakuona nemese yemweya, vanamweya havasiite dambudziko rekuti vanogara pasi vachidhiskasa nyaya yekuti musapfeke tumini. Asi varume vakapona vanenge vachiona pamweya, havazoone miri pamunhu, asi vanoona munhu akakwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Vanamai vakakwana vakanyatsoona murume semurume. Varume vanamai vakakwana vanoona nemasiso emweya, havaoni murume kunge kamwana kavo. Haleluya, haleluya. Vasikana vakapona vanoona nemasiso emweya, havaoni mabonhingi kunge kamukomana. Haleluya, haleluya. Vana vapoti kudaizwa nezita otonzwa ndikonzi bright otonzwa ndoti nhumbi. Haleluya, haleluya. Anotoona baba wemwana wane wana watatu kunge kamukomana kezera rake wakadaidza nezita chikonzero pane meso enyama akutarisa. Kana dai mukatoudza mukatoita zvokwadzi ndokutodetsera kumunhu. Saka nyaya yekunetsa yekunzi wakadzi pfekai zvinoreba kudai vari kuitira varume vavo kuti vakazotarisa vanobva vatokanganisira. Ko vatiri kugara kumarokesheni because akasapona munhu akavharidzirwa muchechi munhu achibuda kunze kwazviri anozoita sei? Haleluya, haleluya. Tikuna varume vakapona vanoona nemasiso emweya vasingatarise zvisina musoro. Kana dai mukatopfekera vazisikenda anosvika uko vasina kupona, iye anotanga kufunga mvuka dzekuti hama yavo ndavakapfeka mini wakaita sei. Atopedza anenge atova kupfeka mini. Saka hazvibatsiri wanikani kutaurirana kupfeka, asi ngatipone maziso aone zvemweya. Haleluya, haleluya. Iye akapfeka kamini wacho kana achinge apona anozoona kuti akamusimira, asi kana achinge ari maziso enyama anokatonza kusvika kaita zvaari kuda chikonzera anoona nemaziso emweya enyama. Tikuda kutaura nevanhu vakapona vanoona nemeso emweya, vanoti kana vachifamba vanotungamirwa namweya, kana vachitaura vanotaura zvemweya. Hatisirane zvekunyomba pamawhatsapp paprofile kuti ndakutokutukira pano. Haleluya, haleluya. Zvaipana namai vedu kumamani kwanemwainzi ziva zvako tinge panext branch fuisi zvaipinda raipana. Saka ine zvasikanetse munhu ari kumuroka profile kake kasetasi kanowa kanenge kachitaura zvanhingi. Haleluya, haleluya. Tikuda vanhu vakapona vanonamatira vavengi vatinge nyumbani vasingasimudzire ruvengo asi vanokurudzira kurarama. Haleluya, haleluya. Tuna vanhu vakapona vanoona nemasiso emweya, vanotarisa zvinhu
mazizi emweya. Haleluya, haleluya. Mukati mematsinza mamukarorwa muri kuda vanotarisa nemazizi emweya. Kana izvo zvikana kuti matestimoni kwapa ndakatozona nekakaregero pane vanenzeve dzenyama vanoti testimoni kataura anobva azotanga achivhavhaira kuda kunzwika kuti akatenga mota zvabva zvazodai nekuti munhu ari kupa mbiri kuna Mwari iye ari kunzwa ari kuvhairirwa nekuti nzeve dzake dzinonzwa zvenyama. Haleluya, haleluya. Chechiamwadarama kufamba nekuti vanotungamira vachifunga zvenyama, vakutungamirwa panyama. Ko tinoenda kupi? Chakaberekwa nenyama, chakaberekwa nemweya mweya. Asi nyanda pano namatira mazizo emweya paunenge uchifamba ungoone chaka zvemweya. Haleluya, haleluya. Pabasa pangu ndinoshanda nemakarati, saka wanoda kudzidzira shoma. Saka unondimanikidza tidzidzisika kuti zvinondadzisira zvinonzi tikasvika pamabasa edu tichanyara vari kutaura zvinyadzi, vari kutaura zvinonyadzisira pabasa pevafangeri, pabasa pemakosa, pabasa pevanhu vanoremekedzeka, pabasa pemupfuri vari kutaura zvinyadzi. Vamwe vanokumhoredza neshona muchitombotaura mawedzi eshona munotombosvitana kurefu neshona iyo but havana kana kuvara hwanira unoziva rinonyadzisira. Tiri kuparidzei, miromberi iri kutaurei. Kana tichinge tichitaura zvemweya, tichifamba pamweya, tinotaura zvemweya. Haleluya, haleluya. Tiri vamwe vari kufamba panyama, cheke Mwari aifambe. Kana vanopa matestimoni vamwe vacho vanopa vari panyama, anenge ada kutononzwiwa haachatopuwe muno takambozorapisa zvingwari, anobva atenda shuwa achiti havasi kuzviziva kwao ndakatenga chakada kuti vanozvinzwa zviri kuitwa panyama. Haleluya, haleluya. Asi nyaya yanayo pano tiri kuda vanhu vakapona vanonzwa nenzeva dzenyama dzemweya vasingateerera kutaura kwenyama. Haleluya. Ndaiona hama yakanaka, ndaiona ndagona nawe, ndaiona hama tikuda vanhu vanofamba pamweya. Cheke Mwari kufamba panyama, cheke Mwari kufamba panyama. Asi tiri kuda vanotungamirwa namweya, vanoziva kuti pana Mwari ari kutungamira. Ndinonakidzwa kana ndichiona vanhu vakadai. Vavhangeri vakaronga sangano, vanhu vaungana. Kana vari vamwe vavhangeri vasina kupona, unoona vapikicha zvavanziona isangano randakaronga. Asi tiri kutaura nevakapona, vanoti vanhu vaungana. Mufudzi wehwai, mufudzi wehwai, onatera hwai dzangu dzaungana, hwai dzangu dzaungana, mufudzi wehwai. Wakana seche nechifamba panguva yako uri chirambeni, wakutaura kuti vavikani ndakachisimudza chipfuwi, ndakafambisa basa raMwari. Zviri kuda vanhu vanoti kana vatarisa kutungamirwa wake uri kuendeka, anoziva kuti pana ari kutungamira. Mufudzi wehwai, mufudzi wehwai, hwai dzangu dzaungana, hwai dzangu dzaungana, mufudzi wehwai. Ndati kunyange ndakumhuri zviri kufamba mukati metsinza, iweyo zvako zvaita uri kuona kuti wakubatsira tsinza. Pafiwa unotenga kofini, ndati pafiwa ndinotenga kofini, ndati asinyeye kuchenjera kwakoba. Asi pane mufudzi ari kufudza hwai dzake achikushandisa kuti ubatsirise panenge patida kubatsirwa. Zvinhu dzaimese vanhu,
Zvino dzai mese vapfurwa waone. Zvino dzai mese vadzamuri waone. Zvino dzai mese yemafi waone. Chikonzera vanhu vakafamba vasingaoni. Vakafamba vasingaoni. Panoita kumukirana pakati pavo. Vakafamba vasingaoni. Panoita kutonzerana. Uye achiti ndini ndinonzi. Uye achiti ndini ndadai. Panoita kutonzerana pakati pevanhu. Haleluya, haleluya. Tikuda vanhu vanofamba vari mukati menyasha dzaMwari. Vanoziva kuti pavari pakachengetedzwa. Pane moto pazvinenge zvava zvinonetsa zveupenyu. Vanotaura kuti takachengetedzwa nedenga. Pavanouya vemadzidza vachitaura zvavo. Kwete zvakaitika zvikanzi mudzidza menyu maitika chikwambo. Saka pakuda kurigwe ngozi. Zvikanzi pari kudiwa musikana, pari kuzodiwa mari, pari kudiwa mombe. Haleluya, haleluya. Mudharaunda akavati inini itai zvamuri kuita inini muri yakuti hakunamata Mwari. Haleluya, haleluya. Asi ndakazovati kana muchinge mafunga kunamata namatani. Nekuti dziriko hondo dzinotouya dzichirwisa. Dzikuda vanenge vakamira vakaprotektwa nedenga. Vanoti dzemadzidza dzasaidzwa. Ivo vanenge vari mumumvuri wamasimba ose. Vanenge vakachengetwa mukati merimi remoto. Hapana chinosvika nekuti takachengetedzwa nemabhiza nengoro dzemoto. Haleluya, haleluya. Takachengetedzwa. Takachengetedzwa. Asi kana uchinge wafunga kunamata, chibva wanyatsonamata. Haleluya, haleluya. Yoko natoda tichengetere navo. Ndimbewo ndakabarwa mune tichati chinamata futi zinokunamata navanhu. Wakuda kunamata. Wakuti isusu takanga takapefoma. Asi tikuda kuona. Wakuti isusu zvekwangu zviri kuda upofu kuti Mwari akadzirise.
That is the internet. Kunemi baba wetu wekudenga. Mambana ni anaya. Nani ana? Musa. Bisi. Jehova. Mambana ni ano. Musa. Bisi. Mambana ni ano. Jehova mali baba magwa nani ano. Musa. Bisi. Mambana ni ano. Matishanira nemto unotura. Rangalirai mwana wenyu mutauriro shoko. Nekuti muhupenyu hake ari kuteraisha gadaro. Roa iwana neupofu. Kuti watadze kuona eraisha waitsvaga. Ndoita sei kone wana mambo. Ndoita sei. Mamba anodaiwa eraisha. Wabikire zvekudya uwake. Kana wapedza waende kumadzimambo avo. Svinudzai meso evanhu ava kuti vaone. Pavakasvinura meso yavo vakaona vari pakati vairaishaka vabata. Tsitsi dzenyu dzinotishamisa. Mumwe nemumwe ane zviri munyama yake zvinoda kupuwa upofu kuti zvitadze kuona. Osununguwa madzine kuna nezita raJesu weNazareta. Muri Mwari iye
Jehova zoshamisa shamisa inu mangwanani yanu murangarire iwo mutauriwe shoko morangarira kunyangwe nemhuri yake morangarira kunyangwe nevakamubereka morangarira kunyangwe kwakafa mai vake morangarira kunyangwe kwakafa baba vake nekuti vamwe takavachingamidza tikavanamatira panhamo asi munguva yezviro zvekudenga takavakanganwa. Muri Jehova zvoshamisa kana mada yedu amutumirema kunovenya mega ndosaka mwana wenyu akatitaurai zvedu tenzi muranda wenyu anonzwa. Tinokutendai evhangeri yauya pakati pedu. Tinomuziva Elisha murume wenhoroondo svikiro raMwari ramakadana. Rangarirai mwana wenyu uyu baba kutaura kunesu mumangwanani anaya nyama nemweya zichiri pamwe nzeve dzedu dzichiri kugona kuzvinzwira. Vakakomborerwa zvavo varongo pamweya nekuti ivavo vachanyaradzwa. Vakakomborerwa zvavo vanochemera Kristu nekuti achapukuta misodzi yavanochema. Tirangarirei musatisiye. Takunamatira nesoko riri kuuya pamberi pedu mumangwanani anaya afanirira kuenda abata chake wasara. Takuda kuenda kumusha kwatakabva. Tinoenda tichitaureiko Mwari tishanirei mumangwanani ano mashanda nemutoo unoshamisa. Mbiri nerukudzo tinozvipa kunemi. Svinudzai meso evana venyu vaone. Mazvita nemukana muzita raBaba reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Goreri Jesu makashamisa munoiterminana munoiterminana munoita munana munoita munana nezvishamiso munoita munana munoita munana munoita munana nezvishamiso. Oh, tomutendai Jesu.
Watorwa waendeswa vakazopatika vapa Samaria. Mambo wevaIsraeri akati ndowaura here baba wangu? Zvikanzi hai hauurayiwa nekuti hausiri wava watapa neminombo yavo. Vabikire zvekudya wadya wagute waenda. Ndo zvinoitwa vamweni mukati meupenyu hwedu. Minamato yedu yana back to the sender yei tinenge tichipikisana nekufunda kwaMwari. Namatirai vavengi venyu vazive Mwari. Namatirai masituations ese anorwisana nemi kuti aite zvamunoda imimi. Asi musanamata muchiti ngazvidzokere kwazvabva, ngazvinorwise kwazvabva. Namatai kuti vanambuya venyu vanokoroyai vaone denga. Namatirai kuti vanababa munini venyu vasingade kuti mubudirire vaone Mwari. Vari vakuitire zvakanaka mukati meupenyu hwenyu. Sivai chakaipa nechakanaka. Vari varamba chikubatsira muupenyu hwenyu. Mazviita zita raBaba nereMwanakomana neMweya Mutsvene.